kukungamidzai pano pachirongwa paivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Ndaiziveiko, Dariro 5. Musoro wenyaya: ita hako vana vakawanda ndinozogona kuvariritira. Manheru pamusha patazviona. Tazviona nemukadzi wake mudiki vagere havo mumba yekubikira. Pachoto pane poto yemuriwo. Chipo ari kupindura muriwowo. Panguva imwe cheteyo vari kukurukurirana havo. Chipo anoimba nekazwi kerugare: nhai museyamwa, ko amai guru vaende piko zvamati ndibikire vana vavo? Tazviona nezwi rakaderera rinoratidza kusava nehanya. Avo vaenda kumusha kwavo. Zvino vanodzoka rini nekutini zvekubikira vana vemumwe munhu handidi? Ndizvo zvaunofanira kufundira izvozvo, nekuti vati havachada kugara pano. Zvino iwe ndiwe watova mukuru wapano, saka vana ava vatova mumaoko ako. Ko vaenderei? Handiti vaiti ini ndiri ndichabva? Ishanje, zvanzi hauchapindi mumba mangu. Zvino iniwo handina nguva yekusweronyengerera munhu asina chaanondibatsira. Chandinoda ini zvikuru kuvawo nemhuri huru sezvakaita vamwe. Zvino munhu kana asina kugona kundiberekera vana, ndinongomusendeka uko semupinyi webadza watsemuka. Kana zvamunetsa anozvifambira. Ndinofunga iwe uri kuzvinzwirawo. Wongu ndiri kuzvinzwa. Zvino iwe ndinokuda chaizvo, saka ndinoda kuti zvawadai kuva mukuru wepano ubva wandiberekera vana vazhinji. Handidi kuti uende kukirabhu nokuti ungazofurirwa. Usazoita zvakaitwa amai vatichaona, kuenda kukirinika yokuronga mhuri. Wazvinzwa? Ndiko kwavakaenda nhai? Vakakuenda kare usati wauya. Ndizvo zvakamisa mbereko yavo. Iwe usambozviitawo zvako. Ita vana vakawanda. Ndevangu uye ndinozogona kuvariritira. Wanzwaka? Wongu, gara zviya. Pamuviri pako pava nemwedzi mingani? Chipo achindandama: handinyatsosiva ini. Ndozvaunofanira kuziva izvozvo. Ungazivirwe nani? Rega tione. Zviya, handiti wakati wava nepamuviri muna Epureyi, zvino tava muna Agasiti. Saka zvinoreva kuti ungangova nemimwedzi iri pakati pe4 ne5. Ndizvo here? Ndinoona ndizvozvo. Saka unofanira kupota uchienda kukirinika. Ubva watanga mangwana, ini ndinozogadzira zvekukusungira mwedzi unouya pamberi. Zvakanakai? Unofunga kuti ungade dhirezi remateneti here? Chipo asina chokwadi: haiwa, tengai zvenyu. Tazviona achinyemwerera. Tichazvigadzira mangwana chaiwo. Chisara uchibika, ini ndichamboenda kudare uko. Hachitarisa panze, ndinoona tapi watobatidza moto. Moita zvekukasira vana vaswera nenzara kuchikoro. Anobuda. Chipo achitaura ega: maiwe, zvinhu zvatoipaka izvi. Ndinotonoona amai mangwana. Tiri kupfuurira mberi neDariro 6. Hazvichamboita amai, ndakatononoka. Ndiwo musoro wenyaya. Masikati pamusha pavachironda, vabereki vachipo, amai vachipo vagere mumba mavo umo vari kucheka nyama yekusasika.
Panguva imwe cheteyo Chipo ari kusvikawo. Vepano, amai Chironda, svikai henyu vachikwidibira nyama nerusero. Pindai mumba. Ndiwe Chipo, gara pachisaga icho mwanangu. Makadiko amai? Haiwa ndiripo hangu. Akadiko mwanangu? Ko, akadi yake mukwasha wangu? Anofara hake ndatosiya aenda kunopisa makoho. Naiwo, ko, wava kunzwa zvakadiko mazuva ano? Amai, handizive kuti ndoita sei. Ndiri panyanga dzamushore izvozvi. Zvandaitaura zviya, hapana zviri pamai. Zvino murume wacho ndainge ndamuudza kuti ndarema mwedzi 4 yapfuura, asi ndakazoona kuti zvaisava izvo. Zvino kuti ndichimutaurira ndinotya. Inga zvine chinodaro nhaye mwanangu. Unoreva kuti hauna pamuviri, izvozvi kungofuta zvako? Ndizvo chaizvo amai. Izvozvo amai guru vaye vakaenda kumusha kwavo. Vakaenda, saka wagara kunaka iwe. Watovazve vahosi. Hosi yatichaonazve. Mururu nekutamba. Ini mai vehosi yatichaona. Mai hosi, mururu inobva yagumisirwa panzira naChipo. Zvingangodaro hazvo, asi iniwo hapana changu. Izvozvi iye anototi ndine pamuviri pemwedzi 4. Chokwadi amai, zvinhu zvatoipa. Hanzi enda kukirinika kunotariswa. Iye ati masikati achaenda kunotenga dhirezi ramateneti. Amai Chironda vachisuwa. Inga chokwadi, zvinhu zvatoipa mwanangu. Zvino iwe wadii kukurumidza kuzouya kuzotaura? Toita seko chokwadi? Ko, ukamuudza zvingadii? Womuudza kuti wakakanganisa, hauna pamuviri. Unongoti kwaiva kurota, hope hadzina mugoni. Anobvuma chete. Hazvitomboita amai, ndakatononoka kare. Angandiponde. Amai, zvokuroorwa zvaramba izvi. Ndava kutiza ndiuye zvangu kumba. Haikona kudaro. Unoti pfuma yatakadya tinoidzosera nenhai mwanawe. Iyo nyoka yako yakaita sei isingabate pamuviri? Mishonga takaedza zvinotodii? Totofunga zano apa, chiona iwe zvokuita. Woenda wogara hako. Mwedzi unouya ukapera wonyepera kurwara wouya kuno. Zvinotozoti pamuviri pakabva. Ipapo tinenge tichitsvaga mishonga yokuuchika. Dai ukasafana vatete vako vasina kubereka ava mhani. Ndombodaro amai, asi murume iyeye anozoda vana zvekuti kana ndikasabereka ndinobva ndarambwa. Zvino nokundida kwaanoita chokwadi, angashaye zvekuita. Amai Chironda, tomboteedzera zvandareva tione kuti zvinoita sei. Zvino uchasvika kuchipatara. Aiwa, ndichingonoitei naye amai. Ndava kutodzokera kumba kunobikira ivo vana vaamai guru vari kuchikoro. Zvino haakubvunze kadhi rekuchipatara. Ndinoti ndakanganwa kuno. Zvakanaka yamai, ndava kufamba ndozokuonai. Anobva asimuka. Amai Chironda vachikudubura rusero. Ko, mira ndikukandire kamudzonga pacho touye ndochitsenga. Aiwa amai, ndingazononoka. Chirege amai ndichimhanyira kumba. Kubva zvakanaka, ufambe zvakanaka. Chipo anobuda. Ndatenda nekuteerera kwenyu.